Hey, hello guys. Don't forget to subscribe mama guys. Hey guys, muona chika tayane nyaya mai Titi. Sorry, I see mai Titi. Oh right, inyaya Titi mwana wa mai Titi. Okay, tayane nyaya Titi. Anzi Titi arikuita chi. So nyaya chiri pakuti Titi arunza rudana na mwana wa Gribet uyu Gribet ya boyfriend ya mai Titi. So my Gribet akazongodza mai Titi kuti ndine mwana wangu wandinaye then vanzi ngawe pa den maizwa then vatanga utongozombawo kana rimwe girls pa den maizwa. So ma streets vanhu vatanga kuonawo zvavaiona vakanoti aiwa vana varita Chingochani. Saka inyaya iri kutopisa. Gilbert akazoudza mai Titi kuti unozviziva here kuti ndine mwana munhu community muno muchichichi. Mai Titi vakati ndoda kuona mwana iyeyo. Mwana akauya akatorwa kumba, mwana akanointroducwa kuna mai Titi. Mai Titi vakati ndoda kuenda naye kuHarare ajairane nevamwe vanhu. Mai Titi vakatora mwana vakaenda naye kuHarare. Mai Titi vakazosara musungwa. Mai Titi vakatoita pane imwe picture kana hamene kana wakamboona yavakatorwa vaine vana 3. Ndakaiona. Mwana ane 21 years. Akanaka zvekuti mwana iyeye ndoiziva. Akanaka. Yes. Ane 21 years. Ndiyo nzodanana naTiti mucheche womwana. Mwana wedu haiti zvechingochani. Maizwa. Saka guys, don't forget to subscribe mama mkoma moti muri kuti kudiko nenyaya iyi ya Titi. Unoona chinoitika ndichoda izo Titi anodresswa ngemukomana and she's a girl. So maviews evanhu anosiyana based nezvavanenge vachiona cause vanenge vachiona kuti munhu anofarira kudresswa ngevakomana then bvomuona uchitambawo nebaby manyama bvanja aiwaka ari kutodya maisa. Saka iyi nyaya iyi ingori rumors ichikoburitswa nevanhu because you know how kuti Kate family ine my enemies akati wande, especially Katina. How can you trust the story inobva una Katina of which vanhu vatasana na Katina they contributed a lot kusungwa kwa mai Titi and they will be happy, they will feast for mai Titi's downfall. So even a story akabuda kuna Katina, we should just consider it twice, especially uri munhu anorizena.